Watch me now, watch me now, watch me now, watch me now. Straight out of blues. Madimu reZimbabwe ndina mukoma D'Bathy nhasi toda kumbovabvunza kuti chii chiri kuitika mumusic journey yavo sezvo vane namba riri kupisa rekuti kudhara. Saka makadiko mukoma D'Bathy? Aiwa bo mudhara zviri kufamba here? Zvese bo. Ndauya nemibvunzo iri kubva mumafanzi aroda kubvunza kuti zita renyu rekuti D'Bathy rakambobva papi? Okay. Zita rangu rekuti D'Bathy zvinogara zvibvunzwa nevakati wandei, but nhasi vamanipa mukana wekutsanangura vese vachinzwa kudai, so aiwa zvinofadza. Zita rangu rekuti D'Bathy izita rangu randakangobvisa from Shona ndabva ndangorisa kuEnglish Shona. Zita rangu chairo ndonzi Divine Geza, ndo zita rekuberekwa naro. So ndakazongochinja from Divine ndabva ndangonoti D, then from Geza ndabva ndangonoti Bathy ngoti zvingonakidza maiziya. Saka tiri papo pakuti ubvunza toda kubvunza kuti infact mafanzi ndo ari kubvunza kuti kudhara chii chakaita kuti munyore namba rekuti kudhara? Okay. Ngoma riya rekuti kudhara riya handingati pane chakandi-inspire kuti ndiimbe nezvaro, but chinoitika ndechekuti inini rhythm ndikapiwa rhythm handi rhythm pacharo rotongondiudza kuti imba zvakati. Rhythm ndo rotongondiudza kuti haya ngoma yaroda kumhanywa nedirection iyi, so ndo zvakangoitika pangoma rekuti kudhara riya. Oyo. Saka pamusic journey yenyu apa chii chakakuinspire kuti muzoda kupinda mumusic industry? Okay, chakaita kuti ndide kuimba inini vanhu vakandi-inspire vakati wandei, handina kuinspire nemunhu one. Wekutanga ndingati ndiSoldier Love naSecolors. I like the clash ravo rekuti vaidhisana chichi vachididi, zvinhu zvaingondinakidza zviya. So ndo vanhu makandi-inspire kuti ndingodawo zvekuimba. Ndakanga munhu angogara achirova mafreestyle pane ndiri chichi kufazhi timwe ndingondisimbiswa mumafreestyle, ndo zvakazoita kuti handizosvikewo pakuda kunorekodha mustudio chamuchaya. Yeah man. Saka pamaartist amakamboshanda nawo mulocal menyu ndivanani? Okay, so far ndakashanda nemufesto umwe anonzi General Chakas pangoma rinonzi Pazvakatanga, and that's my first track randakarekodha. And track roro rinoexplaina everything about my music journey. And then ndakarova rimwe rinonzi Wakatamba Nemoyo nomwe mubhebhi anonzi Chelsea. Ngoma roro rakamboita kaiti chichi, ndo wandakangorova local so far. Then rimwe ndakazorova nomwe anonzi King Killer, ndikazorova rimwe neanonzi Picky Cruise naLennon Clyde. Ndo mangoma andakangofeature so far zvelocal, handisati ndafeature nemamwe mabig artist. Yeah. Saka tiri kuda kuti zvamuri kutarisira after in 3 years time chii chamuri kutarisira mumusic industry? Okay, inini so far zvinhu zviri kutoita kuti ndisabudirire panhau dzengoma mari yekustudio yekurekodha, but I believe kuti ndikawana mari yekurekodha kuti ndigare ndichibudisa maalbums chichi, I believe kuti ndotosvika pane rimwe level. So chinhu chandiri kutozotarisira ndechekuti ndikazoita mari inini ndozozvivakira my own studio yakuti anytime yandinenge ndichifila kuda kudi kurekodha ndorekodha. Saka ndozvandotarisira in future. Alright. Saka apa zvamuda kutaurirawo kumafanzi kuti azive kuti zvamuda kubatsirikana nazvo chii? Okay, kune vanosimbisa D'Bathy, ini ndingoda kuti mungonosubscribe patumangoma twatakambokandawo paYouTube, ngononyora kuti D'Bathy Zim, unonoona ipapo channel yedu, YouTube channel yedu ipapo, mungonolikewo nekusubscribe, ndokutosumukirawo kwati ichitoitawo semalocal artist. Pane mafanzi anenge achida kukubatai paWhatsApp, Instagram chichi, kana kuti toti paWhatsApp nhamba ndedzipi? Okay, namba dzangu dzinoti 0717151051. Mungatangidza ipapo kuti mafanzi anyatsonzwisisa muchinyatsotaura slow. Okay. Toti 0717151051. Totenda kuti mazvinzwawo mafanzi. Saka patoda kuti mukoma D'Bathy mutiroverewo ka short freestyle kengoti mafanzi anyatsonzwa kuti aiwa mukoma varipo in 3 years time vanenge vakupisa. Yes, aiwa iri freestyle
Wona kana musoro ndakaisa hairstyle, kana mudheni mako imomo pig style, nekuti mangoma ndatofamba mamayo, ndoverengerwa mayusa nemanayo. Oyo havarova mukoma. Kana muchida kunzwa matracks vataura kuti paYouTube Dbat Zim paYouTube nenhamba ndidzo dzavaisa pascreen apo. Ndapinzira phone kona mudhara sikanzi chiridhimu chakudhara toda umbotiimbira nezvakudhara kwamaikanga nzungu nemaoko kudhara